Good morning, Zimbabwe. Welcome back to Dark Secrets and Confessions. Zuva ranhasi tine nyaya dzatinadzo asi tisati tapinda munyaya yedu tine chidaidziro chimwe chete. Let me make it loud and clear. Kune vaya vari kutora content vachiisa paFacebook nepaTikTok, handiti muri kutora mavhidhiyo andenge ndaposta panapa munoisa ipapo. Ndanchikumbirawo kuti at least try to acknowledge the content creator behind. There's so much that goes on behind the scenes. Even mic ndakatenga ndakadoitengawo kuti ndigone kurekoda ndichipoburisawo zvinhu zvinenge zvine quality. So at least just try to acknowledge the content creator. Inini, I'm not going to be pulling me kuti I'm fighting. No, we don't do that. But at least those what moita mari reels and all. Chanongoda ndichengoti acknowledge the content creator behind. Tell them kuti endai kuchannel ino YouTube vauye vazoona kuno vasubscribe vatisupport pane kuti mutore content isiri yenyu mopretenda kuti ndezvenyu. No, that is not good. Okay, kune anotoposta TikTok, pane anoposta kuTikTok at least vakaisa havo channel yangu paya asi vekufacebook aiwa tiri kukuona. Guys, I can see you, please don't do that. Okay, all right, muve neso rakanaka. Inini handifari zvekugwana vanhu, handigwi. Then the other thing I said, vanhu vekumasvingo, vanhu vakauya vakati vatete vamusaita chisaruroganda indobvepi kweini, handobva kuMidlands. Saka hapana chinomboikwai ndiri kugona vanhu vekumasvingo aya. Vanhu vekumasvingo vadore vanhu vangu, todobva tose. Ndosaka chitotaura chivhitori chamunofarira ichocho. Saka musabva mati kwai vanhu vekumasvingo ivi muri I was just being sarcastic. Ndaingotamba ndiri munhu anofarira kutamba nevanhu. Ndiri musikana ane makore 34 and I'm married to my cute dog Sash. Ndiri muZimbabwe asi ndinogara kuDubai. Ini ndichikura ndakakura ndichitambura asi ndaive neshamwari yangu inonzi Queen aibva kumhuri ine mari. Vabereki vake vakasvika pakunditora semwana wavo vachindibhadhara school fees. So zvakaitika kuti ini naQueen tibve tava vanhu vari close. Tapedza school Queen akabva aenda kuDubai, asi kumba kwana Queen handina kuziva kuti mari yavo yaibvepi. After some months Queen aenda, amai vake vakati namai vangu vaida kuti nditevere Queen, zvinova zvaizochinja life yangu nelife yemhuri yangu. Ndakatoriswa passport, mapepa akagadzirwa, ndokubva ndaenda kuDubai. Queen akandigashira. Ndichisvikawo kuapartment kwake ndakaona kuti munhu akanga atobudirira, atori established and ainge ane upenyu hwakanaka. Akabva azonditi that coming weekend aida kuti tiende kushamwari dzake kupate. Ndokubva atoenda nendobva anditengerawo hembe kondaizive muDubai dzakanaka. Tasvika kupati taenda. Asi I felt out of place because vanhu ava vakanga vane makanda emari vachiratidzika kuti zvinhu zvavo zvakarongeka. After party ndakaudza Queen kuti inini handifarira hangu kuenda kushamwari dzake nekuti I don't feel comfortable and I don't belong, zvekusafita in. Queen akati hazvitore time kuti ndiite mari. Akabva achienda neni kuna vamwe mai vechiIndia muDubai mumo vachanotipa mushongo welaki. Ndakabva ndabvunza kuti ndezvei zvinhu zvemushonga izvi bhozi ndaitya. Akabva ati aiwa ndisanetseka nekuti vabereki vangu vakatopiwa mushonga, vanotopiwa mushonga welaki newo makastoma nemuIndia uya. Ndakati okay, musi wekusvika wakasvika. Ndokubva taenda. Ndakati ndasvika ndakapinda mumba maive nemudzimai wakanaka zisingaiti asi she was single. Aiva ari free and sweet. Takataura, akandipa ruva akati ndinofanira kuridiridza nemukaka uyezve neropa. Ndiko kutanga kubata mushonga kwandakaita asi mukusaziva. Ndakati ndapedza vhiki ndichidiridza ruva riya nemukaka rakatanga kubluma. Then ndakafonderwa namai vaya muIndia vakabva vandibvunza kuti munhu ari pamwoyo pako ndiani waunodisa. Ndikati ndiamai vangu. Ndobva nditi nditumire pikicha yavo nezita ravo. Kubva ndatumira. Hapana kupera mwedzi amai vakashaya. Pakashaya mai ndakanzwa mhepo yakasimba ichipinda mumba, aiva manheru. Ndokubva Queen anditi muka uende paruva. Ndakasvika paruva ndikaona paine mari yakawanda nenoti yekuti ndaisafanira kuenda kunhamo asi nditore mari iyi yainge yabuda paruva ndotumira. Isiri yemumba medu, isiri yemudumbu mamai vangu. So ndakatumira mai vaQueen, ndikatumira mari yenhamo asi ndairwadzwa. Ndakabvunza Queen kuti ruva iri harisiri rauraya here mai vangu, kuwaregerei kundiudza dei usina kuvauraya. Akabva ati ingadai usina kuvauraya wairamba uchitambura nenhamo. Mhiko yangu ndaifanira kuuraya munhu umwe chete pagore uye ndaisafanira kupa hama yangu mari
kana ati aida mari ndaibvunza kuti anodei, ndobva ndatumira mai vaQueen votenga whatever zvinenge zvichidiwa. Ruva rangu raidawo kuti every month ndinge ndichiridiridza zvakare neropa rekumwedzi, saka ndaitora ropa rangu rekumwedzi ka1 ipapo ndosanganisa nemushonga muglass randakapiwa naQueen Mother ndobva ndaridiridza. Ndine mari, ndakavaka imba yakanaka kuZimbabwe. Asi zvakazoitika manje ndezvekuti pane musikana, zvakazoitika ndezvekuti takazodaniwa nemuIndia uya ndokubva taenda kumba kuya. Tasvika kumba kuya ndobva tawana pane mvura yange yagezeswa chitunha, ndokubva tanzi tigeze mvura iyi. Mvura iyi ndoyo yaizoita kuti tirambe tiita mari uyezve tirambe tichirunywa masacrifice edu. Saka takaita saizvozvo. Dambudziko riripo nderekuti musikana uya watakageza mvura yake, kuti mvura iya yatakageza yaiva iri yemusikana aiva aurayiwa. Musikana uya muIndia, iye zvino ndinomuona kuhope dzangu aiva muIndia, ende ina handizivi kuti ainge afa sei. Asi chandoziva ndechekuti kumaIndia munhu akafa havatori nguva vasati vamupisa, saka bhodhi isati yapisiwa ndipo patakatora mvura yechitunhai tikageza naye. Dambudziko riripo nderekuti iye zvino ndava kumuona muapartment mangu musikana uya dzimwe nguva anotoita kutidira mambama hapachagariki. Kubva ipapo ndakaita stroke, muromo uri paside, ndapererwa, handichazivi zvekuita munyika yevatorwa neuromba uhu. Uyezve hakuna n'anga dzakawanda kuno dzekuZimbabwe dzingandibatsira, ndibatsireiwo. Alright, tatisingadozivi zvekuva kuti Dubai vanoromba. KuDubai kune zvinhu zvakanaka kagaizi, kune zvinhu zvakanaka, kune life yakanaka. Tatisingazivi kuti kunoitwawo zvimwe zvokubata mushonga. Asi chandoziva ndechekuti maIndians they are very good at doing this thing. Saka zvakaoma, handizivi kuti tingavabatsira sei. Ndiri mudzimai anobva kuGokwe, ndiri kurwara nechirwere chekuzvimba ndichiita kuputika makumbo. Gokwe kumusha kwedu, inde kwedu. Indiri muroyi tete, uye uroyi ndakapiwa natete sazita vangu, hundreds yababa vangu. Ndakatanga kuroya nekudya nyama yevanhu ndine 12 years nekuti ndakakura ndichigara natete ava. Tete vafa vakandisira mishonga yese yekuroya, ndikaendera mberi nebasa iri ndichisanganawo nevamwe varoyi muchadenga. Kana ava manheru taitanga kufamba kuma12, asi kumamisha kwaingoti ukasviba kuma8 vanhu vatogara mudzimba isu tototanga kuroya. Tete regai nditaure nyaya yandiudza pano. Tete mumusha mandinoberekwa muna ambuya. Ambuya vanika kushaina kavanoita, sekuziva kwenyu saroya hatidi kuona munhu achifara. Kuchema kwemunhu kunotipa simba. Ambuya vane vana vavo vasikana, havana mwana mukomana, vana vavo vari kuCanada, uye vanoitira mai vavo zvinhu zvekuti ndinorwadziwa. Ndakatanga kuroya vana ava ndichienda kunovaroya ikoko kuCanada. Ndaitumira zvidhoma zvangu kuti zvivakanganise pakuita mari, asi pamari ndakatadza. Ndipo pandakavapfekedza zviso zvechembere kuti vasaroorwe. Hapana akaroorwa kutaura kwatiri kuita. Vakazotengera mai vavo imba kuno yakanaka, zvikandipa godo rakanyanyisa. Ndakaudza shamwari dzangu dzandinoroya nadzo, tikaronga kunovabaya nenyanga kuti vafire ipapo. Zuva rekuti tiende takabhururuka nerusero, tikaenda. Asi vamwe vangu vakati takusvika vakati pano pakurema hapapindika, hatidzokerei nekuti tinokuvara. Ini ndakangodzokera navo ndikarwadzwa nekuti ndokubva ndati ndinodzoka ndega. Zuva rinotevera handina kukwanisa kuenda nekuti taenda kuMalawi kunobaya mwana weshamwari yandairoya naye aiva paJanuary nyama. kuMalawi kana tichitaura pakuroya hapatitorere 1 hour nerusero, runofamba sejet. Saka takabudira pakuuraya mwana uyu ndokumuja. Ini ndakanga ndane mutoro wekuti ndinoroya mbuya vaya vangobva panyika nekuti vanondibhowa. Asi vamwe vangu vakataura usaenda pamba paya havapindike. Saka takati tapedza nyama yemunhu uya aiva pajena, ndipo pandakaenda kuHarare ndichida kunoroya mbuya vaya. Ndikati ndasvika tete ndisati ndanomhara, ndakadhonzerwa pasi zvine simba, ndikadonera pamusoro pemba zvine simba, ndikapera simba, ndakaita sendasungwa makumbo, ndikaedzerwa ndiripo. Hapana chinhu chinonyadzisa sekuedzerwa pamba pehama yako yepedyo. Ndakabviswa pamusoro pemba kwachena nekuti pandakadonha vari mumba vakanzwa kuti pane adonha, asi vakazobuda kwachena. Ndakareura zvose zvandainge ndafambira uye zvandakaita vanhu vemhuri vese nevese vandakauraya, nekuroya vana vaambuya kuti vaite fese yechembere pese pavanoonana nemukomana. Ambuya vakandipa hembe vakati enda kumusha.
ndakuregerera, asi ndichisvika kugokwe ndakatanga kuzvimba makumbo. Zvinoita makumbo angu anozvimba oputika achiburisa mvura. Kuchipatara vakazvitadza, ambuya vakaita back to sender, ndave kutambura ndibatsire hama dzangu vadikani, ndadzidza handichaiti izvi zvakare. Hey guys, munoziva here kuti rega ndimbokuudzai one thing. Do you know kuti isusu sevanhu kana tichitoita zvinhu zvedu mulife paya tichitoposta mastatus tichitofara, tongoti taenda kubichi kuDurban, tiri kutisa timu Durban, muchitoposta mapicture enyu muchitofara paya musingazi kuti muri kutogumbura vanhu. Hanzi vana vavo vakaenda kuCanada saka vana vavo vakatumira mari vanoitira mai vavo zvakanaka. Mwari ngaatibatsire kuti team diaspora pamunenge muchiitira vanhu family paya panenge muchitoitira maresponsibilities, muchiendesa vana kuskuru, muchiita zviso zvakanaka zvamunenge muchiita. Aiwa, munenge muchitodzimba vamwe, ende zvinogwadza kuti munhu anenge achitogwadziwa. Do you know kuti inini I'm one person who's happy at other people's success? Do you know kuti personally inini handigwadziwi nekubudira, because ndinoziva kuti kubudirira kwako, kubudirira kwenyu imi kubudirira kwangu. Nhasi ndikadomuka ndiri minister kudai moti ndingatadza here kupfidzai mabasa, ndongoti ndianiko, ndinyari, ndikuda bhatani, ndianiko. Guys, pano ndi pressures, pane vanhu vakawanda vanokomenta pano moti kana ndikabudira ndingatadza here kuti boys rangu ndikupfidzai mabasa. Anditi ndizvosvoka kubudira kwangu, kubudira kwemunhu wese. Do you know kuti personally inini, if you vanotanga maYouTube avo channel panapa, I'm one person who supports people. I support people. Do you know, I won't even mention names, but I have friendships with Manakunda Chitima, you know, a lot of YouTubers. I support people's dreams. I'm like, guys, let's do this. Saka handizivi kuti unova munhu akaita sei kana uchishotewa nekubudira kwamwanhu. Mwari ngadai akubatsirai. Mwari kune vakanditarisa, kune vanoshotewa, kwete imi muri vanhu right. Nekuti ndoziva kuti muzuyambonditi vatiti hamusi that right. Mwari ngadai atibatsira, ngaatibatsire kuti tisagwadziwa nekubudirira kwavanhu. Ndosaka uchiona kuti we are bitter people. Tosvika pakuudza munhu kuti see me no girl with my nose I'm rocking it. I'm making noise on the internet with my nose baby. And hatisi kutomboisiya.